zvigone kukura nekuda kwemusangano uno. Tiri kunamata kuti panzvimbo ino simudzai mhare dzekunamata. Panzvimbo ino Jesu simudzai mhare dzekushandira imimi Mwari. Panzvimbo ino Mweya Mutsvene simudzai vamarombe Jehovha makatendeka. Ngapave nematestimonies panzvimbo ino ekubata kweruoko rwenyu. Baba tiri kunamata kuti chechi ino Mwari tiitirei zvakanaka. Tiropafadzei Mwari nekuda kwemusangano uno. Tiri kunyengeterera Mwari mumwe namumwe wedu patinobata mabasa edu nemaoko kuti Mwari tiitireiwo zvakanaka. Tiri kunamatira kuropafadzwa. Tiri kunamatira blessing inobva kudenga. Tiri kunamatira prosperity. Tiri kunamata kuti Mwari vari kutsvaga mabasa, Mwari ngavawane mabasa. Tiri kunamata vane maprojects avari kuita, Mwari ngaaendeke nezita raJesu. Tiri kunamata vana vari kuenda kuzvikoro ngavapase, Mwari tiri kunyengetera mamarriages ngaarapwe, ngaitirwe zvakanaka Baba wedu nezita raJesu. Ishe tiri kunyengetera panzvimbo ino kuti kubwinya kwenyu Mwari ngakuonekwe panzvimbo ino. Mwari wangu ruoko rwenyu Jehovha ngarititungamirire mukati mezvese zvatinobata. Baba tiri kunyengetera kuti panzvimbo ino Mwari panopera musangano uno, let our hearts be revived. Let our minds be revived. Let our goals be revived. Baba nezita raJesu patanga taakupera tariro Mwari isai tariro mukati medu. Patanga taakuneta Jehovha isaiwo simba idzva matiri. Baba tiri kunamata kuti panzvimbo ino vazhinji vari muguta, vamwe vasingazivi Mwari, nevamwe vakadzokera kumashure, nevamwe vakaneta kunamata. Mwari ngavauye vauye kuzonzwa shoko renyu, ngavauye kuzosangana nemi Mwari. Baba tiri kunamata Jehovha that my relationships edu Mwari ngaarestorewe Jehovha. Ndiri kunamatira for restoration mukati medzimhuri, mukati kumabasa kwatinoshanda, munzvimbo dzatinogara, mudzimba dzatiri Mwari. We pray for restoration of relationships. Mwari tiitireiwo zvakanaka kuti parinonopera vhiki rino Mwari tinenge tashanduka, tinenge tasiyana nezvatakanga tiri. Baba wangu nezita raJesu tiri kunamata kuti parinonopera vanorwara ngavave vaporeswa. Tiri kunamata kuti mitoro ngainge yatakurwa Mwari, tinge taakufamba takarerutsirwa Jesu. Tiri kunyengetera Mweya Mutsvene kuti zvanga zvichimbotinetsa Mwari panonopera musangano uno. Mwari wangu ngativei tazvikunda. Shoko renyu rinoti nemi Jehovha tinodarika rusvingo, nemi Jesu tinokunda hondo. Ngatikunde hondo dzedu dzese Mwari, ngatikunde hondo dzedu dzose Ishe wangu. Baba nezita raJesu pataisimboonekwa tisingagoni tiri kunamatira the divine enablement inobva kudenga nezita raJesu. Mwari panzvimbo ino itirai vana vedu zvakanaka, kubva kuvadiki veSunday school, vana vedu mateenagers, vana vedu mayouth, vamwe vari kutsvaga mabasa, vamwe vakuda kuroora nekuroorwa. Tiri kunamata kuti vaitirei zvakanaka mukati medzimba dzatiri Mwari. Tiri kunamata kuti ngarive gore rekusimudzwa, ngarive gore rekusimudzwa, ngarive gore rekushanda, ngarive gore rekuenda pane mamwe malevels atisina kumboenda. Baba ngarive gore rekuona zvitsva Mutsvene nezita raJesu. Rangarirai chechi ino Mweya Mutsvene, rangarirai mumwe namumwe wedu muJehovha. Baba ndiri kunamata kuti Mwari tiitirei nyasha, that we may come out stronger, that we may come out victorious, that we may come out better people nezita raJesu. Mweya Mutsvene tinongonyengetera kuti kana imi Mwari mukasava pakati pedu, kana imi Mwari mukasatirwira hondo, kana imi Mwari mukasava murwi Jesu, kana imi Mwari mukasava muchengeti weguta, Mwari wenyasha tinorindira pasina. Asi panzvimbo ino tinotenda kuti Mwari muri pakati pedu. Tinotenda kuJehovha kuti kuda kwenyu kuchaonekwa pakati pedu. Tinotenda Mweya Mutsvene kuti nyasha dzenyu dzinoburuka, nekuti Mwari pamunenge madanwa hamurambi makanyarara. Pamunenge madaidzwa Jesu, pamunenge makumbirwa, imi Mwari munotiitira, nekuti munotikumbirai zvose nekutenda mugozvigamuchira. Madekwane ano tinouya Mwari nevana vari pano nemhuri dziri pano kuti mumwe munhu ngaarangarirwe, mumwe munhu ngaaporeswe,
ngasimbiswe, umwe munhu ngaanyararidzwe Mwari, umwe ngaapiwe rugare panga pasina rugare. Baba vangu, umwe munhu ngaapiwe, Ishe wangu makatendeka, the peace that surpasses all understanding amidst all storms. Let us have the peace which surpasses all understanding. Mumwe munhu Mwari ngaasimbiswe, umwe munhu Mwari ngaanzwe kutsvaga Mwari, ngaanzwe nzara nenyota yekusangana nemi. Baba, tiri kunamata panzvimbo ino, zvisakamboonekwa nemeso, nezvisina kumbofungidzirwa, nezvisina kumbozikanwa. Mwari ngazviitwe pakati pedu. Tauya Mwari kuzosangana nemi Jesu, hatina kuya kuzoona vanhu asi tauya kuzonzwa imi. Tauya Jesu kuti imi Mwari mutigonere, tauya kuti ndimi Mwari muri baba veupenyu hwedu. You are our Abba, our Father. You are our teacher. You are our shepherd. You are our guide. You are our light. Patinofamba Mwari wangu ivaichiedza chedu, patinogara Mwari ivaichiedza chedu Baba, ivaisimba redu Mwari patisina simba. For when we are weak, oh God, be our strength, mighty Jesus. When we are weary, oh God, be our strength, mighty Jesus. I pray that the Holy Spirit is going to encourage us. I pray that the Holy Spirit is going to strengthen us. Not when He, the Holy Spirit, the Spirit of truth, when He comes, He will guide you. He will teach you. Maneruano moyamuchene tora injimbo. Moyamuchene tora injimbo Mwari. Simukai mupinde pabasa mukati meupenyu hwemwana mumwe Mwari. Simukai mubate basa mukati meupenyu hwedu. Maneruano ngarikudzwe zita renyu Jesu. Maneruano ngaripiwe mbiri zita renyu nekuti makakodzera. Madekwane anogana matwe Jesu nekuti unogona. Iye asinganyadzise, iye asingakundikane, iye asinganeti, iye asingaremerwi Jesu neminamato yedu. Chero tikadana anoramba achingotinzwa, patinoramba tichingodana iye unonzwa. Maneruano iye wakatendeka, haana kuita sevanhu vanopererwa kana vanoshanduka nekuti ndimwari. Zviratidzei kuti muri Mwari pakati pedu. Madekwane ano zviratidzei kuti muri Mwari mukati meupenyu hwedu. Baba, tiri kunamata kuti kana tagara patafura yenyu Jesu, hatimudi muno Mwari tiine nzara. Kana tagara patafura yenyu Jehovha, hatimudi Mwari takadaro. Mweya Mutsvene makatendeka. Tiri kunamata Maneruano, sanganai nesu. Tiri kunyengetera Mweya Mutsvene Mwari. Tumirai simba renyu kudzimba dzedu kwatafa. Simba renyu riende rinodhira nemasituations edu Mwari. Simba renyu riende rinogadzirisa masituations kumabasa. Simba renyu riende rinogadzirisa zvisina kumira zvakanaka. Nekuti pamunoburuka Mwari, panoonekwa kuti Mwari maburuka. Madekwane ano tinokutendai nekuti muri Mwari. Muzita raJesu, hallelujah. Ndichasira nguva ku praise and worship. Hallelujah. Ndokwasa mose msara mambo Jesu. Hallelujah. Vauya ku revival. Hallelujah. Muzita raJesu. Hallelujah. Ngachimbomoresa naye Maneruano msara Jesu. We love one another and praise the Lord. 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 Hallelujah. One another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We greet one another and praise the Lord. Hallelujah. One another and praise the Lord. Hallelujah. One another and praise the Lord. We greet
kuzomutenda, ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba, ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Wanabai murimo ere kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Vana baba murimo ere kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Vasikana murimo ere kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu, kuna Yesu. Vamwe vabva kumabasa kuzomutenda, vauya kuzomutenda baba. Vamwe vabva kumabasa kuzomutenda, vauya kuzomutenda baba. Ndauya, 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 ndauya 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 kuzomutenda baba. Hallelujah. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Higher, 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 higher. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. 1, 2, 3. Lift Jesus higher. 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 Mwangu kuna Yesu. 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 Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. Kutambira Yesu. 1, 2, 3. Ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda, ndauya ndipo twaba umwachete. Ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Wanabai murimo ere kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Vana baba murimo ere kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Ndauya kuzomutenda, ndauya kuzomutenda baba. Ndauya kuzomutenda. Mururune murizo kuna Yesu. Simudzira amaboko kuna Yesu so.
Umbira mawoko kuna Yesu. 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 Alama maburiko era uko Timotwa Mururu. Timotwa Mururu Manderuano Mudana Mamauko. Hallelujah. Yekumuna matangu ayakwana. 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 Yekumutambira nguwa yakwana. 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 Matoyera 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 nguwa yakwana. Mururu mulizo kuna Yesu farira oni ni manelwa. Tambira Yesu manelwa. Yesu maneruano ufarira Yesu. Uchimanyira Yesu kutemberi. Mawoko kuna Yesu. Watuya. Farira Yesu maneruano, farira Yesu. Kana usatua visa chusa, usatua zirwa, farira Yesu. Timotila makuko kuna Yesu. Wakatirira. Chirombo potati chimona Yesu. Chiko simutira. Isamba woko pamwe shete. Isamba woko. Uti kuna Yesu. Ili Yesu ndiye kwa muri. Kuna washamba waribusarira. Simutira mawoko kuna Yesu. Yekumutambira nguwa yakwana.
Spirit is temporary. Hallelujah. Dayasiri Jesu wakandiona ndiani kwa izondiona. Dayasiri Jesu wakandiona ndiani kwa izondiona. Dayasiri Jesu wakandiona ndiani kwa izondiona. Hapana wazondiona. Hapana wazondiona. Hapana wazondiona. Hapana wazondiona. Hapana wazondiona. Hapana wazondiona. Hapana Bwana. Hapana Bwana. Hapana Bwana. Hapana wazondiona. Ururune muri chakula chetu.
Ana mama muriko ere? Ana mama mururu tingonzwa. But neighbor, give me some space. Neighbor, give me some space. Oh. Mune simba muropa ra Jesu. Imo maita simba nyasha muropa ra Jesu. Imo mune simba muropa ra Jesu. Imo mune simba muropa ra Jesu. Munesiba muropa ra Jesu. Oh, kanda matimoni. Kanda matimoni. Kanda vanonye avamwe. Kunyakwe zikure. Kunyakwe zikwambo. Aiwa munesiba muropa. Imo maita simba muropa. Hallelujah. Easy. Kana matiboni. Kana vanonye avamwe. Kunyakwe zikure. Munesiba muropa. Imo munesiba muropa. Imo munesiba muropa. Imo munesiba muropa. Hallelujah. Everybody put your hands together. Muriko yere. Ali, sing, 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 sing. Rikita matiboni, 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 rikita matiboni. Muriko yere. Mwari abasirere. Imimuloti mwari abasirere. Imimuloti mwari abasirere. Kusema mwari abasirere. Ngatirumbidze Mwari muzita ra Jesu. Hallelujah. Dzinoshamisa kwazvo Mwari namabasa makuru iwaya wose Mwari wose
tinokuremekedzai manheru ano, tinopa mbiri yose kwamuri Jesu. Tauya madekwana ano kuzosangana nemi, nekuti muri muridzi wezvishamiso, muri muridzi wezvinoitwa zvakanaka. Manheru ano Mwari zvirachiteiwo kuupenyu hwedu nekumhuri dzedu. Tauya kuzomutsiridzwa paguta rino, tirangarireiwo Mwari makatendeka. Edu ngaimutsiridzwe nemi Mwari, ndangariro dzedu ngatimutsiridzwe nemi. Swededzaiwo mwoyo wedu pedyo nemi. Makanaka Jehova, tinokuremekedzai. Mazita enyu makatendeka, munoteerera nyaya dzedu madekwana ano. Inzwaiwo mumwe namumwe panzvimbo ino, auya kuzosangana nemi musharukwa. Tenderai tisangane neurepo hwenyu, tenderai tisangane neukuru hwenyu. Makanaka Jesu, rumbidzwai muzita nemuropa ramambo Jesu. Tinokutendai Mwari Baba, tinokutendai Mwari Mwanakomana, tinokutendai Mwari Mweya Mutsvene. Maita enyu manheru ano, tinorumbidza utatu hwenyu Mwari, mumwe chete tikudza zita renyu. Makanaka Jesu, we worship you Jesus. Mazita Jesu. Nzvimbo yayo muzita raJesu. Amen. Aripo wataunganira manheru ano, iye muchinda werugare, iye Mwari watatu mumwe, ngatifarire muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Dekare tina baba namama watakapiwa panzvimbo ino, regai tivafarira muzita raJesu. Haleluya, muzita raJesu. Haleluya. Regai tisvika patinokwazisa main church board, mungatora henyu chipo dzenyu muzita raJesu. Amen. Regai tisvike patinokwazisa main church board muzita raJesu. Amen. Tozokwazisa dare remadzimai. Ana mama woye, ana mama woye. Tozokwazisa men's fellowship muzita raJesu. Amen. Tozokwazisa ana mama nana baba vari pakati pedu muzita raJesu. Amen. Tokwazisa youth nemateenager muzita raJesu. Amen. Dekare tokwazisa Sunday school muzita raJesu. Amen. Panguva ino regai titore mukana uno kukwazisa vari kutona zvekare online muzita raJesu. Amen. Nguva yatanga takamirira yasvika, nguva yerevival yatanga takamirira kumutsirirwa muzita raJesu. Amen. Dekare regai nditore uno mukana ndichipedzisa ndifarirawo mhuri yandakapiwa naShe. Baba atongoona nevana vedu vaviri muzita raJesu. Amen. Haisi tinorova makoni nepakati, tobva tatopedza. Inoregai ndisire mama vachida kuzosumidza mushumiri muzita raJesu. Amen. Tifarire maitongoona nababa atongoona vanga vachitichera muzita raJesu. Haleluya. Vari kufara. Haleluya. Vari kuitirwa zvakanaka. Haleluya. Aiwa manheru ano manheru akatinakira, manheru ekutanga revival yedu ichitungamirirwa nemadzimai muzita raJesu. Haleluya. Vana mama tingoti haleluya. Aiwa tinotenda Mwari, tiri kuona vana mama vauya kuzonamata muzita raJesu. Amen. Ingokwazisawo ari parutivi rwako, ungomuudza kuti tauya kuzonzwa Mwari, tauya kuzosangana nenyasha. Nevabva kumba vasina kukwazisana ndo mukana wacho wekutokwazisana. Vabva kumba vasingataudzani, aiwa ndo mukana wacho wekugadzirisa zvinhu. Haleluya. Mwari vachikudzwa muzita raJesu. Madekwane ano taitirwawo nyasha mwaka wedu uno kuti tinavo vashumiri vari pakati pedu. Baba namai mufundisi mupunga, toda kuti tingosimuka
tingovafarira nekuvachingamidza mukati meimba yaMwari. Akasike kutanga vachiuya, asi ingofarira mushumiri manheru ano. Ingogamuchira varanda vaMwari manheru ano muzita raJesu. Haleluya. Ingoratidza kuti unovada muzita raJesu. Haleluya. Baba namai mufundisi, kereke inokudai muzita raJesu. Amen. Zvekare tingofarira mufundisi vedu vepanzvimbo vanotitendera semadzimai kuti tiwanewo revival yedu nechurch board. Tingovafarira muzita raJesu. Haleluya. Hai, havasi kusekerera, ngavasekerere muzita raJesu. Haleluya. Aiwa, kana zvadai zvinenge zvaringana, tingatora hedu nzvimbo dzedu muuvapo hwaMwari muzita raJesu. Tauya kurevival kuzomutsiridzwa. Tauya kuzosangana navo Mwari. Iwe waitirwa nyasha wauya zuva rekutanga, nekuti kune nyasha dzinowanikwa nevatanga muzita raJesu. Amen. Mwari vachitiitira zvakanaka. Mufaro wangu kuti ndisimudze mama mufundisi Mpunga vachiuya kuzotishumira pakati pedu, tivafarire nekuvaomberera. Ramba uchivaomberera nekuvakurudzira. Manheru ano pane chawakagadzirirwa naMwari. Kana moyo wako ukasununguka, unochigamuchira manheru ano. Kana ukatenda, unochigamuchira madekwane ano. Mwari vanazvo zvavakatigadzirira muzita raJesu. Ivo Mwari vakatendeka muzita ravo Jesu. Haleluya. Mama, tinokudai nekukufarirai nekukwazisa zvekare sangano ravo rekuNotoni muzita raJesu. Haleluya. Torai nguva yenyu mama, zita raJesu. Muzita raJesu. Haleluya. Pane vakafara here muimba yaShe? Ngatimboti yaka maoko mudenga muzita raJesu. Ameni. Dauti tingosvike patinoenda pamberi paMwari zvishoma, timbosvike patinonyengetera manheru ano, timboti Mwari tauya pano, hatina kuuya kuzoonana but tauya kuzosangana nemi. Kana shoko roburuka rigoadhiresawo nyaya dzako, ndoti usvike paunongonyengetera tisina kuimbirwa, ingoti Mwari musandipfuure, tanga kunamata, tauya Baba, tiri pano nekuda kwezita renyu, hatina kuuya kuzoonana, hatina kuvinga vanhu manheru ano, asi tauya kuzosangana nemi. Tiri basa remaoko enyu Mwari, itai zvamunoda pakati pedu. Mweya Mutsvene, sunungukai pakati pedu. Tinodana uvepo hwenyu, tinodana uvepo hwenyu. Torai nzvimbo yenyu manheru ano, torai nzvimbo yenyu manheru ano, torai nzvimbo yenyu manheru ano. Vanorwara ngavarapwe nemi manheru ano, vanorwara ngavarapwe nemi, vakatakura mitoro itakurwe nemi nezita raJesu. Mazviita Mwari wedu. Tinokudai pakati pedu manheru ano, tinokudai musharukwa nekuti ndimi watavinga. Tinokudai, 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 tinokudai. Chizviratidzai pakati pedu. Mazviita Mweya Mutsvene nezita raJesu. Mazviita changamire. In the name of Jesus. Amen. Tingatori hedu zvigaro zvedu muuvepo hwaMwari muzita raJesu. Amen. Regai ndisvike pandino remekedza bishopu wenzvimbo ino pamwe chete naamai nemukana wavatipawo wekushumira ino ipupiti yavo. Asi ndingati ndirini zvangu iri first time yangu kumira pano, ndawanirwa nyasha kusheyawo pupiti nevanhu vakuru vakadai. Mwari wekudenga vakuitirei zvakanaka mama nadhedhi, tinokudai muzita raJesu. Amen. Regai zvakare zvakatsarudzika ndigamuchire mama variwo mutungamiri wemadzimai, sezvo uri musangano wana amai nevese vavanoshanda navo, ndogona kusavaziva nemazita asi inzwai kugamuchirwa. Regai ndingosvike pandinoti all protocol observed muzita raJesu. Amen. Regai zvakare ndisvike pandofarira mufundisi Mpunga muzita raJesu. Ameni. Shamwari yerweni, ndondibatsireiwo kuvaremekedza nekuvafarira manheru ano
muzita rajesu, amen. Chokwadi ndokamuridzi wezita. Handiti kuti mai mpunga ndova mpunga vacho. Muzita rajesu, amen. Saka ndikavafarira zvinonditira zvakanaka, amen. Regai ndisvike pandinokumbira anondiverengerawo shoko raMwari. Auya akabata kubhuku raJames chapter 2 kubva naye pavhesi ya26. Obata zvakare Hebrew 11 kubva naye pavhesi ya1. Ozonopedzisira amhara pana Esther chapter 4 pavhesi ya15 to 16. Ndichakumbira anoverenga shoko raMwari atange naJames chapter 2 pavhesi ya26. Jacobo 2 pavhesi ya26. Sezvo muviri usina mweya wakafa, saizvozvo kutenda kusina mabasa kwakafa. Hebrews 11 verse 1 verse 11 sorry, Hebrews chapter 11 verse 1. Hebrews chapter 11 verse 1. Zvino kutenda ndiko kuva nechokwadi chezvinhu zvinotarisira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. Zvatinotarisira nechiratidzo chezvinhu zvatisingaoni. All right, endai pabhuku raEsther chapter 4 verse 15 to 16. Ipapo Esther akatumira mhinduro kuna Modhekai achiti, enda unounganidza vaJudha vose vari muShushani, muzvinyime zvokudya nekuda kwangu, musadya kana kunwa kwamazuva 3, usiku nemasikati. Ini nevarandakadzi vangu ndichazvinyimawo zvokudya sezvamunoita imi. Kana izvi zvaitwa, ndichaenda kuna mambo, kunyange singatenderwi nemurayiro, uye kana ndichifa ndichafa hangu. Thank you. Maita basa regetike patovaomberera maoko vachinogara pasi. Muzita raJesu, amen. Amen. Ndakaonawo kuti mune thimu yamuri kufamba nayo wegore rose yamakapiwa naBaba yakanzi Acts of Faith. Muzita raJesu, amen. Mabasa ekutenda. Regai ndigamuchire wandiri kufamba naye nasina kumuona. Saka zvino regai ndisvike pandinodefina kuti chii chinombonzi Acts of Faith. Allow me to define acts of faith. Nekuti ndaona kuti hazvingaite kuti ndibude muthimu yatakapiwa naBaba Because yegore I think rino. that is not good for me to leave the theme that we're given by our Father. Ndasvika pandapatsanura Acts of Faith, ndobva ndaisa Acts pake ega, ndobva ndamboisa Faith pake ega. I've separated acts of faith and put acts on his own and faith on. Asi ndichizozozvibatanidza pamwe chete ndisati ndapinda mumharidzo yangu. But I will join later before I get into my sermon. Kana tichitaura pamusoro peact, tikutaura pamusoro pe-a-doing word. When you are talking about acts, you are talking about a doing word. A doing word kuratidza kuti ichiito chiri kufanira kuitwa nemunhu. A doing word, it means it's an action word, an action that someone is supposed to take. Kutora matanho. It's taking stages. It's a verb word. A verb. Faith now Kutenda. inodefiniwa neshoko raMwari. It's defined by the word of God. Kuti faith is the substance of things hoped for. Kuti kutenda chinhu chinobatika chezvinhu zvino. The evidence of things not seen. Evidence of things not seen. Kuva nechivimbo chekuti zvandiri kufunga, zvandiri kutarisira kuti zvichaitika, zvichatozoitika kunyange zvisati zvatovapo. Having hope that what I'm expecting to happen will happen. Pasitorina chiratidzo chekuti zvinogona kuitika. Without evidence that it will happen. Asi inini ndinenge ndagara natozviti zvinotoitika chete. But I've told myself that it's going to happen. Now, acts of faith Mabasa ekutenda. are bold steps of obedience Matanho aMwari ekuteerera. done because of trust. Ari kuitwa nekuda kwekuvimba naMwari.
kana pasina chinobatika, if there's nothing tangible, pasina chandiri kutomboona, without nothing you can see, but ndotora matanho ekutenda, but I'll take stages of faith. but ndotarisa ndiine faith yacho I will look at myself with kuti faith. chinhu ichocho ndinochibata chete. That thing I will have. Muzita raJesu, amen. Saka padefinition iyi ndaona kuti On this definition I've identified. acts of faith is not a theory. Mabasa ekutenda hazvisi zvinhu zvinoverengwa. Hazvisi zvinhu zvinongogumira pamagwaro. It's not something that ends on books. Hazvisi zvinhu zvinongogumira mupfungwa. It's not something that ends in the mind. Haisi nhoroondo kana history It's not history. yekuti tinongotaura nezvekutenda isu tisingaite mabasa But acho. you talk about faith without Kana faith. tataura nezvekutenda pakutoda an action. If we talk about faith, we are talking about action. Nekuti zvinotaurwa mushoko raMwari kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. As he said in the word of God, faith without works is dead. Shoko raMwari rinoti ndiratidze kutenda kwacho kusina mabasa. The way it says, show me faith without works. Saka kutenda kungorizigwe pamoyo chete. Faith is not from the heart only. But mabasa anofana kuteera achisimbisa kutenda kwako. Act must follow faith. Ndine vanhu here vari muno manheru ano. Ndine vanhu here vari muno manheru ano. Imbodaira ameni ndikunzwa kuti uri pano. Matanho anotorwa before the manifestation. Ndo atinoti faith. Ndo atinoti the acts of faith. Stages that are taken before manifestation are called stages of faith. Zvandinoita ndisati ndabata munana wangu. What I do before I get my miracle. Ndo zvatiri kuti matanho kana kuti zvatino manhanho atinotora kuti taita acts of faith. Those are the stages that we take for us to say we have done acts of faith. Muzita raJesu, amen. Ndina amai vari ready here manheru ano kuti kutenda kwangu ndoda kuti kumbosimuka. Do I have a mother who is ready that Ndina my amai faith here must rise? manheru ano vari kuti ndaneta nekutenda kwemupfungwa kusiri kuoneka I panyama. have a mom that is saying I'm Nekuti tired of Mwari the wedu faith of my mind. haagumire mubhaibheri but ndimwari anozviratidza. But because our God doesn't end in the Bible, he shows himself. Saka neupenyu hwedu kunofana kuratidza kuti mabasa edu anoenderana nelevel yekutenda So kwedu. our life must show that our acts are according to our faith. Hachingava chiKristu kana kutenda kwedu kwange kuri kwekungotaura chete. It's not Christianity if our faith is only of faith. Tinofana kuratidza mabasa We acho. must show the acts. Regai ndisvike pandinotenda Mwari manheru ano. Let me thank God this evening. Ndafunga ndikati patakwira ndege tichibva I kuZimbabwe. thought that when you have flight coming through, Tasvika patakwirako mundege. we bought in a plane. Tacheka-in tikaita zvese zvinoitwa tiripo We paairport. did check in and everything that is Ndobva nice. tapinda mundege. And we entered into a jet. Ndashamiswa ndikati I was amazed. pilot wacho handisi kumbomuona pano. I was not seeing the pilot. Pilot handina kumbomuona. I did not see the pilot. Injini yendege handina kumboiona I did inini. not see the engine of the plane. Speedometer yendege kana irimo ina I handamboiona. did not even see the speedometer of the plane. Kana kuti nditi mavhiri acho ndamacherechedza handaumaona nekuti tapinda tiri mune chinhu I chachakavharika. did not even see the wheels of the But plane. chaita kuti ndipinde imomo inhau yekutenda. But what made me to go to Chaita the kuti plane ndigone is kupinda mundege imomo inhau yefaith. getting into the plane was because of faith. Ndati pilot handimuona asi kuroadport ndiri kusvika. I did not see the pilot, but I realized I'll get to Ndati Johannesburg. pilot handisi kumuona paJohannesburg I ndatosvika. cannot see the pilot, but I will arrive in Johannesburg. Pilot handisi kumuona but mundege ndatopinda. I'm not seeing the pilot, but I'm in the Ndaita plane. kutenda nekuti ndatosvika kuno. I used the faith because now I'm Saka here. ndafunga ndirimo ndikati handingakundwe kainini. I said I will not be kundwa. Ndati handingakundikane inini. I will not be defeated. Muzita raJesu, amen. Amen. Saka ndaita kutenda inini. Ndikapinda mundege. Muzita raJesu, amen. Muzita raJesu, amen. Pasina zvandaona zvinooneka zvanga zvindiratidza kuti ndichaflya nendege. Pasina zvandaona zvinobatika zvanga zviratidza kuti ndichaflya ndikasvika kunoko. Muzita raJesu, amen. Ndikafunga ndikati kana inini ndaita faith yekutrusta machine yakagadzirwa nevanhu. Ko Mwari wacho akasika munhu. Ko kana ndaita faith inini yekutrusta pilot wandisina kumboziva kuti license yacho anayo here kana kuti chiupilot wacho akatonyatsoustada here. Handina kumboziva kuti is he qualified or not, but ndaita kutenda kwekuti ndiri kusvika. Wati mo isusu tina Mwari akasika
munhu wacho ndobva asika mamachines. Ndiri kutsvaga ana amai mangwanani ano vasingavimbe nezvipatara kudarika Mwari, vasingavimbe nemota kudarika Mwari, vasingavimbe nemamachines enyika ino kudarika Mwari. Muzita raJesu, amen. Kutenda kwezvinhu zvepanyika ino ngakutibatsire kusimudza kutenda kuna Mwari. Muzita raJesu, amen. Amen. Chokwadi nendege tasvika. Hatina kana problem yataona. Tine situations atosangana nawo. Dzimwe nguva panenge pasina evidence yekuti unobhururuka ukasvika. Dzimwe nguva zvakapoteredza panenge pasina kana chiri kupromisa kuti unosvika kudestiny. But chananga ndakadengezera ndechekuti ndiri kufanira kusvika kudestiny. Ndandine basa rakandimirira kumberi, saka inini ndiri kuzosvika. Ndakwira mudega tikapfuura tikauya, manga muine mhepo yanga iriko nemakore tamaona, but tamapfuura zvese zvinopfuurika kana uine kutenda. Muzita raJesu, amen. Amen we. Saka ndiri kuti usave nekutenda. Woisa kutenda kwako mukambani. Usaise kutenda kwako muvanhu. Usaise kutenda kwako mumahospitals. Usaise kutenda kwako kuhama dzako, but isa kutenda kwako muna Mwari. Vimba na Mwari, nekuti kana iye Mwari wacho achigona kugadzira vanhu vagadzira ndege, tina Mwari wamasimba ose anotaura zviri nani kukunda ropa rapi. Muzita raJesu, amen. Amen we. Let your greatest acts of faith be unto God, not unto your boss, not unto your banks, not unto your money, but Mwari ngaakupe kutenda. Muzita raJesu, amen. Taverengesa nyaya panapa ya Esther. Esther was not just a pretty woman, but she was a powerful woman. Aiva musikana wesimba. But chinondinakidza pana Esther ndechekuti yaitongovawo nherera. Muzita raJesu, amen. Esther ari nherera kudaro, akanga asingazivikanwe, amen. But the moment yaanopinda mupalace, anoramba akahaidha, anosvika paanosimudza makumbo ake, ofamba achitora a step of faith. Zvinova zvinoita kuti Esther azogume a woman of power. Muzita raJesu, amen. Amen. Esther anangotanga aita a woman of power. Muzita raJesu, amen. Pataverengesa panapa shoko richisvika naModhekai richitaura kuti verudzi rwake vakanga vakuda kuparadzwa. Muzita raJesu, amen. Amen we. Zvinonzi neshoko raMwari, Esther anombofunganya, ndobva ambofunganya nesituation yaanga audzwa, but anoudzwa naHamani kuti usafunge kuti iwewe uchaponeswa nekuti uri mupalace. Muzita raJesu, amen. Ndinotenda kuti Esther achinzwa mashoko iyayo akatanga kufunga. Muzita raJesu, haleluya. Akatanga kufunga. Amen we. Zvandiratidza kuti chekutanga usati watanga kutombotora acts of faith, usati watanga kutora steps of faith, chekutanga unofana kutanga kudhila nemindset yako, unofana kutanga kudhila nemundangariro wako, which means kuti handigone kubata chinhu nemaoko kana ndisati ndatanga ndachibata nepfungwa dzangu. Handigone kusimudza gumbo ndichinotsika pane imwe nzvimbo ndisati ndaitsika nepfungwa dzangu. Mwari anofana kudhila nesituation yako manheru ano. Shoko raMwari rinobva rati renew your mind, renew your mindset. Pfungwa dzedu dzinofana kurangarirwa naMwari kuti dzifunge zviri aligned neshoko raMwari, dzifunge zviri aligned nezviri kutarisirwa naMwari. Acts of faith hatigone kuenda mberi kana tisina kuadjusta pfungwa dzedu, nekuti pfungwa dzedu imhandu hombe mukati meupenyu hwedu. Pfungwa dzedu dzinozvilimita, tinofunga zviri negative, tinozvilimita tega. Muzita raJesu, amen. Saka munana haungotange waitika, breakthrough haingoitike ingowira patsoka dzako iwe usati wagadzirisa pfungwa dzako. Tendera Mwari vekudenga vagadzirise pfungwa dzako manheru ano. Mwari ngaakupe mundangariro mutsva. Muzita raJesu, amen. Usazvilimite nekuti uri foreigner. Ukafunga kuti inini ndiri muZimbabwe, ndiri muSouth Africa, wobva wafunga kuti saka ndinoitei ndiri munyika yevatorwa. Joseph akapiwa nhaka ari munyika yevatorwa. Newewo unopiwa nhaka nyange uri munyika yevatorwa. Hazvina basa kuti permit hauna manheru ano, hazvina basa kuti mapepa akakwana hautorina. Ndati Joseph akararama ari munyika isiri yake. Ndiri kutsvaga vanhu vanogadzirisa pfungwa, nekuti pfungwa dzako dzikazviudza kuti handina chipemamenti chandinoita pano, nekuti handigara handisiwe
South African. Chokwadi hapana chaunomisikidza. Vamwe vanoramba ma-long term plans ema-businesses. Vamwe vanoramba ma-long term plans e-education chaiyo. Because pfungwa dzake dzimwe dziri kuZimbabwe, dzimwe dziri kuSouth Africa. Ndauya kuzokuudza manheru ano kuti misa kurwisana nepfungwa dzako. Iva decided tina Jesu anorarama. Manheru ano ndiri kuti ramba uri pakutenda. Fight against limitations dzinobata pfungwa. Dzinokuudza kuti hauite zvinobatika uri muSouth Africa. Dzinokuudza kuti unoita basa rakazvidzika uri muSouth Africa. Mwari ngaakupe nyasha manheru ano dzekufunga beyond. Usanyanyotarisa zviro zvakakutenderedza manheru ano. Ita kuti Mwari shandurai pfungwa dzangu. Unogona kunge uchishanda basa risingashamisire, but manheru ano Mwari vari kuti declare shoko rake. Ita kuti I am favored. Ita kuti I am highly favored. Ita kuti nyika nekuzara kwaende zvaMwari. Saka ini handisi muforena muno nekuti nyika ino ndeyababa vangu. Saka usazvilimite nekuti uri muforena. But Mwari ngaakupe nyasha dzekutokunda kudarika varidzi vemunyika ino. Muzita raJesu, amen. Amen. Amen iwe. Zvinonzi ndiri mweya, ndiri mwana wemhepo. Ndinopinda nepandinoda, ndichibuda nepandinoda. Mwari vekudenga ngavakubatsire. Uri munyika yeutorwa. Pinda nepasina kufanira. Ubude nepasina kufanira. Muzita raJesu, amen. Esther apedza kugadzirisa pfungwa dzake. Muzita raJesu, haleluya. Apedza Esther kugadzirisa ndangariro dzake. Ndopaanofunga kutora action. Amen. Ndopaanofunga kutora action Esther. Action yake inondichallenge. Because action yaakatora yanga isiri last option, but it was a first option. First option ya Esther yakanga iri yekuenda pamabvi. First option ya Esther yakanga iri yekutsvaga nyasha. Akatsanya. Muzita raJesu, amen. Haana kuita last. Tine vatendi vanonamata nekuti zvinenge zvabhenda. Anotanga zvinhu ari ega. Muzita raJesu, amen. But usitanga kuda unamata zvinhu zvisati zvaita. Pawakambotora step wakanga uina Mwari here? Pawakambotora that step wakanga uri zveshuwa here muuvepo hwaMwari? Because Esther pana pari kutanga atsvaga Mwari. Before aita any step, ari kutanga atsvaga uvepo hwaMwari. Muzita raJesu, amen. Amen. Saka Esther anonamata otsanya. Ndinotenda kuti Esther ari kunzwisisa kuti hatirwi nenyama neropa. Tinorwa nemweya muchadenga inokundwa neprayer. Zvobva zvanzi simba raakatipa rinokunda zvese. Simba rekuteura kuna Mwari wedu. Saka simba remuKristu riri pakunamata. The first act of faith is praying. Praying is an action. Action inotoitwa inoratidza kutenda kwako. Saka kutenda kwaEsther kuri kusimbuka ndikuri kuratidzwa nefaith. Because kuratidzwa neprayer. Because ari kuratidza kuti paari kufuga machinamata. Ari kuti Mwari ndimi mega wandinoda. Ndimi mega muchandirwira. Ndimi mega muchandibatsira. Zvonzi akabva atsanya. Muzita raJesu, amen. Prayer kuedza kuda kuyanana naMwari kuti usvike paunopinda mupfungwa yaMwari. Muzita raJesu, amen. Kuti iedze kualigna your thoughts neshoko raMwari nezvaari kuda iye. Obva atsanya. Kutsanya kurovedzera nyama yako kuzvinhu zvedenga. Ndanyama haidi ine zvainoda. But Esther anonzwisisa kuti nenyama nenhindi ine zvainotoda zvekutadzira Mwari. Nhindi inoda chikafu, but chikafu chinonditadzisa kuti ndinyatsonzwe Mwari. Esther anonzwisisa kuti zverudzi urwu zvinopera chete nekutsanya nekunyengetera kuzhinji. Saka anobva adeclare akati ini neverudzi rwangu tiri kusvika pataya kutsanya tonamata. Patiri kutsanya tichinamata, it's a step yatorwa naEsther. Ndiri kutsvaga amai manheru ano vari kuti aneta nesituation, vari kuti ndakambonamata, but manheru ano I want to take a different step. I want to take a different step. Indiri kufunga kuti Esther ingova munamati, but this situation yakamumuvha kuenda pane another level yekutsvaga Mwari. Imwe situation yakakutarisa manheru ano yakangomirira iweyo kuti ungotore another step yekutenda wopinda muprayer uchitsvaga nyasha. Muzita raJesu, amen. Esther akazviona kuti
haambokwanise kuenda mupalasi onomira pamberi pamambo asina presence yaMwari. Hatina kwatinoenda vana baba naana amai tisina uwepo hwaMwari. Imo munyika ino isiri yedu iyi haingagarikike kana usina uwepo hwaMwari. Kune vanotouraiwa muno munyika, kune vanosangana nezvakawanda. Iwe zvivindi zvako ndezvei zvekurarama muSouth Africa ino usina uwepo hwaMwari? Step of faith iyi iri kutotorwa nemunhu atanga atombogara muwanje dzaJehovha, atanga atombonakirwa nepresence yemusharukwa. Ndopo uri kuzowana simba rekuita take another step, because uri kuziva kuti ndiri muuvepo hwaMwari. Kuita take step of faith hazvisi zvivindi. Ukaona uchitora step of faith usiri muuvepo hwaMwari, ndozvaazviginda Goriya. Wava zvivindi, hazvishande. Faith hazvisi zvivindi. Faith kuva mupresence yaMwari, wosimudza tsoka yako uri muuvepo hwaMwari. Muzita raJesu, amen. Faith inotoonekwa nemunhu ari muuvepo hwaMwari, munhu anotogara ari muprayer achitsvaga Mwari wacho, munhu anotombotsanya, kwete kuti unongotsanya pama10 days, but munhu anotombotsanya. Chikristu hachingave chikristu pasina prayer and fasting. Kutenda hatingataure nezvako pasina prayer and fasting. Faith Esther akazvinzwisisa kuti faith yangu ishande, notanga ndabotsanya, notanga ndanamata. Tine simba ratakapiwa nababa nana amai, simba rekunyengetera. We have heavenly strategies, kingdom strategies, dzinova prayer and fasting. Muzita raJesu, amen. Kana iro gumbo racho rinoreruka kurisimudza, uchitora another step, uchiziva kuti uri muuvepo hwaMwari. Muzita raJesu, amen. Amen. Ndiri kuti inini usati wakanda CV tanga wambotsvaga denga. Usangokande CV uine zvivindi zvokuti ndinoriwana nekuti ndine maqualifications. But ndiri kuti enda unokanda CV rako uri muuvepo hwaMwari. Ndiri kuti enda kuchipatara uri muuvepo hwaMwari. Muzita raJesu, amen. Amen we. Esther akazvinzwisisa kuti situation yaakanga akatarisana nayo yakanga isiri political chete, but yaiva spiritual. Upenyu hwatinorarama huri spiritual. Panouya physical, but kune zvinotanga zvatoitika munyika yemweya. Saka zvakuda amai vanonzwisisa kuti ndisati ndaprovoka physically, ndinotanga ndatsvaga denga. Ndisati ndaprovoka physically, ndinotanga ndafaita ndiri mumweya. Muzita raJesu, amen. Amen we. Usangoacte usina prayer. Muzita raJesu, amen. Shoko raMwari rinoti Esther akanga akanaka ende akawanirwa favor raMwari namambo naking, amen. But first powder yakanga yakazora Esther, muzita raJesu, amen, hayaimuwanisa nyasha pamberi paMwari pamambo. Muzita raJesu, amen. Kunyangwe tikageza zvinenge iva namama, kunyangwe tikanaka zvinenge izvozvo handizvo zvinotiwanisa nyasha pamberi paMwari. Chinotiwanisa nyasha ndiamai vanogara muprayer, ndiamai vanogara pamutsanyo. Muzita raJesu, amen. Esther apedza kunamata, ndopanotora step of faith obva aenda pamberi pamambo. She was not guaranteed kuti mambo vaikusvika vachimutambira. Muzita raJesu, amen. Zvanga zvisiri obvious, panga pasina zvinhu zvaiva pachena. That's why ari kuti if I perish, I perish, which means kuti yakanga isiri situation iri nyore. Muzita raJesu, amen. It was not an easy thing. Zvinoratidza kuti kune vakatombofa, mambo atadza kutambanudza rutsvimbo rwavo, but iye anoita bold faith. And ndiri kufunga kuti faith yake iri kusimuka nenhau yekuziva kuti ndakanga ndimbori muuvepo hwaMwari. Saka handitye, handidedere, nekuti ndakanga ndiri muuvepo hwaMwari. Muzita raJesu, amen. Saka Esther anoti if I perish, I perish. Handina evidence yekuti Mwari vari kumambo vachanditambanudzira ruoko. Handina evidence yekuti project yandatanga ichabudirira. But chandiri kutenda ndechekuti ndakatanga first step yangu yeprayer, ndakatanga first step yangu yefasting. Ndisati ndatanga project ndakatanga ndatsvaga Mwari. Saka izvezvi evidence yekuti project iyi iri kuzobudirira handina, but ndiri kutozoitanga. Evidence yekuti fees yemwana ari kunotanga kuuniversity ndoiwana kupi handina, but nekuti ndanga ndiri muprayer, mwana wangu ndiri kutonoita kuti I apply kuuniversity. Muzita raJesu, amen.
handina kuZimbabwe nekuti nditori single mother izvezvi mari yacho haisi kukwana but ndiri kuti manheru ano usatarise zvakakupoteredza tina Jesu manheru ano wariri kuti kana ukatanga wanyengetera ukazotora the step of faith zvinogoneka. Esther akanga asina evidence mari yamunotambira haikwane mota but ndiri kutsvaga baba kana amai vari kutora the step of faith manheru ano. Amen. Acts of faith inoitika pastorina evidence yacho ndokuti munana wacho utobudike muzita raJesu. Amen. Amen we. Saka zvinonzi Esther anotoenda pamberi pamambo muzita raJesu. Amen. Akati kusaenda ndinongofa, ndikasaenda ndinongofa because amana anonzani Modhekai anga atomutaurira akati wewe kana ukasaenda unongofa. Usafunga kuti nekuti wapa position unorarama unongofa. Saka yanoti kuenda kana kusaenda ndinongofa. Saka chii chiri nani? Zviri nani ndiende zvangu muzita raJesu. Amen. Zvinobva zvandifungidza varume vaperembudzi vakanga vari pagedhi vakanga vari 4 zvinonzi vakanga varohwa nemaperembudzi zvinonzi muguta vakanga muine nzara muzita raJesu. Amen. Ivo vakanga vari pagedhi muzita raJesu. Amen we. Dairai amen kani muzita raJesu. Amen. Saka zvinonzi vachindai anobatana maoko anoti toita sei pano tikagara pano tinofane nzara tikapinda muguta tinongofa zvekare. Saka anoti kana tafa hedu sestatement rakatarwa naEsther kana tafa hedu but zviri nani tifiye tichienda muguta. Marume vakanga vatopera zvekuti situation yako unogona kungowapera. Maperembudzi ane system yekudonedza zvigunwe maoko ane system yekudonedza nyama zvekuti situation yako unogona kunge une nyama dzatodona pamwe ziso rimwe harichaone. Une situation yakakumbundikira manheru ano, une situation yakakubata manheru ano, une zvimwe zvinhu zvatofa muupenyu hwako nekuda kwesituation iyoyo. But ndiri kutsvaga munhu ari ready to take the step of faith anoti kana ndafa if I perish I will perish but hazvisi kuzondimisa I'm going to move. Zvinonzi varume vaya vakabatana vakapinda muguta muzita raJesu. Amen. Mwari ari kungotsvaga munhu anoda ari ready kusimudza gumbo otora a step. Ukazoverenga shoko raMwari zvinonzi pavaifamba mapfupa avo akaamplifyiwa. Kana tikaita kutenda patinotanga kufamba zvinoamplifyiwa nyika inodengeneka nekuti tinenge tiine kutenda muzita raJesu. Amen. Amen. Peter chaiye aiva nekutenda zvinonzi neshoko raMwari akanga ari mubhoti Jesu achifamba pamusoro pemvura. Peter akati Ishe ndouya here? Jesu akati uya. Zvinonzi Peter anoita step mumvura. Pekutanga Peter anotombonyura akaramba akatarisa pana Jesu. Takutsvaga ana amai vanoita step on their situations vakatarisa pana Jesu. Takutsvaga vana baba vanoita step on their situations vakatarisa pana Jesu. Faith ndo yakaita kuti Peter asanyure kutarisa pana Jesu kunosimudza faith nekuti ndiri kutarisa pamurume akakunda kare muzita raJesu. Amen. Amen. Saka faith yako ngaikubatsire manheru ano. Step on that situation. Step on that child anetsa. Step on that situation yekubasa. Step on that disease. Ramba ukatarisa pana Jesu. Asi ukatarisa pana Jesu gumbo richisimuka uchiita step on that situation muzita raJesu. Amen. Amen. MaIsraelites akatarisana neRed Sea kudai zvinonzi naJehovha vachipindura Mozisi naiwe uri kuramba uchingodedzera udza vanhu ava vaite move mani. Let them move forward. Zvoreva izvo kuti Mwari havaigona kupatsanura Red Sea nekuti vanhu ava vanga vakaramba vakamira. Mwari ari kutsvaga munhu ari ready kuita step forward because the moment maIsraelites pakaita step forward Red Sea ndo payakazaruka. Red Sea yeupenyu hwako yakuchemedza iri kungoitsvaga munhu ari kuita step forward. Mafinances ari kunetsa ari kungotsvaga amai vari kuita step forward in faith. Zviri kungoda munhu asina nungo ari kusimudza gumbo rake manheru ano muzita raJesu. Amen. Amen we. Mwari ngaavandudze kutenda kwako manheru ano. Mwari ngaavandudze kutenda kwako. Zvinonzi neshoko raMwari paiva nemukadzi aibuda ropa. Amen we. Mukadzi aibuda ropa anosvika Jesu akanga akakomberedzwa nevanhu vakawanda. It was not easy kuti uone Jesu. Amen.
zvanga zvisiri nyore ende zvaisatobvumirwa wese uchitobuda ropa. But mukadzi uyu anosimudza kutenda kwake oti if I perish, I perish. Indinofunga dai akaonekwa mukadzi uyu aigona kutakwa nemabwe because mutemo waisatendera kuti aende padhuze naJesu, especially achitobuda ropa muzita raJesu. Amen. Mukadzi uyu akanga asitomborina kana imwe option kunze kwekubata Jesu muzita raJesu. Amen. We ndiri kutsvaga munhu ari kuti handina option, ndiri muno muSouth Africa handina option, but chandinacho uise faith. Ndiri kuona kumuvha semukadzi aibuda ropa. Ndinotenda kuti vana chaivo vakanga vakumusema, kunyange mari chaiyo akanga asisina, ropa aingobuda. But Isa Esther anoti if I perish, I perish. Ndinotenda kuti aigona kutakwa nemabwe, but anoti if I perish, I perish. Ndiri kutsvaga amai manheru ano vari kuti ndinayo situation manheru ano, but if I perish, I perish. Asi handisi kuzonyarara nekuda kwesituation yangu, handisi kuzonyarara kunamatira vana vangu, handisi kuzonyarara nezita raJesu. Kunyange madhokta akataura kuti kensa yatovapo, but handisi kuzonyarara nezita raJesu. If I perish, I perish. Ndiri kuzosimuka ndiri pakutenda, gumbo ndiri kusimudza nekutenda ndichienda kuna Jesu. Manheru andiri kutsvaga amai vari kuti ndatenda. Acts of faith yoratidzwa neaction kuti Mwari we ndibatsirei muzita raJesu. Amen. Amen. We rega tisvike patongosimuka manheru ano, ungosvike paunonyengetera ungoti Mwari ndirangarirei, mutsaiwo kutenda kwangu sezvamakaita kuna Esther. Ndiri kuramba muri inofa ndiripo, makandimisikidza panguva ino nechinangwa. Chizviratidzai Mwari wamasimba ose. If I perish, I perish, but ndichaita perish ndichitsvaga nyasha dzenyu, ndichaita perish ndichitsvaga imimi, ndichaita perish ndichitsvaga chiso chenyu, ndichaita perish ndichiuya kwamuri, ndichaita perish ndiine kutenda, ndiine acts of faith. Ingosvika paunonyengetera manheru ano, ingosvika paunonamata manheru ano, ingosvika paunonamata manheru ano. Ungoti if I perish, I perish, but muri yangu ndiri kuzoinamatira, but basa rangu ndiri kuzorinamatira. If I perish, I perish, but utano hwangu ndiri kuzounamatira. If I perish, I perish, but vana vangu ndauya navo. If I perish, I perish, but ndiri kuzouya muwanze dzaJehovha, ndiri kuzorambira muvapo hwaMwari, ndiri kuzorambira muwanze dzaJesu. If I perish, I perish, but ndiri kuzorambira ndiri pamabvi. If I perish, I perish, but ndiri kuzoramba ndichinamata, ndiri kuzoramba ndichinyengetera. In the name of Jesus. Namata. In the name of Jesus. Namata. Tinokutendai Mwari. Baba, tinotenda nekuda kweshoko renyu ramaburutsa pakati pedu. Tinokutendai Jehovha nekuti matidzidzisa kuti prayer ndicho chekutanga. Baba, tiri kunamata kuti patinozotora steps of faith tinotanga neuvapo hwenyu Mwari. Tiri kunyengetera mweya mutsvene Jesu. Tinotanga nepresence yenyu Mwari. Tinotanga nekutsvaga simba mamuri, nekuti muimba anoti muri simba rangu Jehovha, muri simba rangu mweya mutsvene. Tiri kunamata manheru ano Jesu. Iyemi Mwari makatendeka Mwari, tipfekei nesimba renyu Mwari zvatauya kunzvimbo ino, zvatauya kugotekwa Jesu. Tipfekei nenyasha dzenyu Mwari kuti patinonobuda kunze Jehovha tinenge tane simba, tinenge tagoneswa, tinenge tazadzwa Mwari. Tiri kunamata madekwane ano, presence yenyu Jehovha ngaipinde kunyange mukati mendangariro dzedu, nekuti dzimwe dzinorwa nesu, nekuti dzimwe dzinotidzorera kumashure. Baba, kunyange nezvatinoona nemeso nezvimwe zvatinonzwa, zvimwe zvinotidzorera kumashure, zvinotibira kutenda. Asi tiri kunamata madekwane ano, tiitireiwo zvakanaka Jehovha zvatauya mukati meimba yenyu. Tiri kunamatira nyasha Baba, tiri kunamatira kuti
ndangariro dzedu ngadzishandurwe nekuti munoti mweya mutsvene munoshandura kufunga kwedu Mwari, kunyange nekuona kwedu munokushandura. Baba, tiri kunamata manheru ano, simba renyu ngaritizadze Jehovha. Baba wangu, tiri kunamata, tine zvatakambozwa, tine zvatakamboexperiensa, tine zvatakamboona, asi kana imi Mwari matisimbisa, kana imi Mwari matizadza Jehovha, tinotanga kuona zvitsva nekuti shoko renyu Mwari rinodaro kuti tarira ndaakuita chinhu chitsva, tarira ndaakuvhura nzira pasina nzira, tarira ndaakuisa nzizi mugwenga. Manheru ano tiri kunyengetera, mwoyo yedu ngaigone kutenda kuti mugwenga munoitwa nzizi nekuti Mwari ndiMwari. Baba, tiri kunamata manheru ano kuti nehondo dzese dzinokundwa nemi, kana imi Mwari matifeka, nekuti munoti hatirwi nenyama neropa asi nemweya yemuchadenga. Imi Mwari munotirwira, imi Mwari munotigonera. Madekwane ano tiri kunamata kuti pamusangano uno ngaive nguva yekusimbiswa, ngaive nguva yekuzadziswa. Zviri matiri zvisakakwana ngazvikwaniswe nemi Mweya Mutsvene. Zviri matiri Mwari patisina simba ngatisimbiswe nemi. Iro shoko renyu rinoti strengthen the weak limbs. Tiri kunamata madekwane ano kuti Mwari tisimbisei, tigonesei, tigogona kusimuka tichitora steps of faith, tigogona kusimuka tichiita mabasa ekutenda, kunge tasangana nemi Mwari, kunge tasimbiswa nemi Jesu. Baba, madekwane ano tinokutenda ine shoko renyu, tinokutenda imwe ya Mutsvene manheru ano. Tinongotenda kuti Mwari mumwe namumwe wedu Jehovha hakuna unobuda wakadaro. Tinotenda kuti mumwe namumwe wedu Jesu hakuna Jehovha unova nekutya, nekuti imi Mwari munobvisa fiye muchiisa kutenda. Baba, pasina evidence, pasina zvinoonekwa nemeso, nekuti hatifambi nekuona asi tinofamba nekutenda. Manheru ano Mwari tiitireiwo zvakanaka. Manheru ano tiri kutenda kuti presence yenyu Mwari kana yatizadza, presence yenyu Mwari kana yatizadza Mweya Mutsvene, tinopinda muguta nesimba, tinotora steps of faith. Mwari, tinoenda towards our situations, tinofesa challenges edu neboldness, tinofesa situations edu neboldness. Madekwane ano maita henyu Mwari nekutidzidzisa, ndinokutenda imwe ya Mutsvene. Zita renyu ngarikudzwe madekwane ano muzita rake Jesu. Haleluya. Manheru ano tingosvika patinotenda Mwari nekutenda muranda wavo wavashandisa manheru ano. Tinotenda Mwari nekuda kweshoko rine simba, shoko ratiri kudzidziswa kuti prayer is the first step. Hanzi faith hachisi chivindi, faith hachisiri chivindi. Chinotanga kunamata, wotanga upiwa simba, wozobuda kunze uko uchinotarisana nemasituations. Maita henyu mama, tinokutendai nekutishumira, vaitirwa zvakanaka. Haleluya. Achallenjwa kuti maybe pane zvimwe zvinhu zvandandichita chivindi kwete kutenda, zvimwe zvinhu ndandichizviita nechivindi kwete nekutenda. But Mwari ngavatibatsire kuti patiri kuenda kumba manheru patinomuka tinamata, ndo nguva yacho yekuvandudzwa, ndo nguva yacho yekupiwa simba, ndo nguva yacho yekugoneswa. Paunomuka mangwana unomuka uchiona zvinhu in a different way muzita raJesu. Haleluya. Ndoda kuti tingosvika patinogara pasi, asi muchadaidza vepraise and worship vauye kuzotiimbira. Tisvika patinotora offering yedu tipe kuna Mwari muzita raJesu. Amen.
tichakumbira mufundisi vauye kuzonamata vachinamatira offering zvekare vachivhara rushando rwamanheru ano. Baba vari kudenga nezita raJesu, tinokutendai zvakare manheru ano nekuda kwezvipo nezvegumi zvabviswa nevana venyu neshoko raparidzwa manheru ano rekuti let's raise our feet as an act of faith. Baba ndinokutendai kuti vese vanzwa vhangeri ngavashandirwe nemi Mwari. Baba wangu nezita raJesu, imi munotaura zvakanaka mukati faith comes by hearing the word of God. We have heard your word. Pane masituations ari muupenyu ari kutadza kusuduruka nekuda kwepfungwa dzedu. Gadzirisai pfungwa dzedu Mwari tigamuchire. Zvatakupinda muguta Mwari wekudenga, ndiri kunamata kuti charatanzwa nechiri matiri ngachikunde nyika, kuti nyika nekuzara kwayo iwane kuti gamuchira isu tigodya zvakakora zviri mairi. Patakuenda kumba Mwari kunozorora nekurara, bvisai mweya wemadzikirira, bvisai pfungwa dzekupusa, mutizadze nepfungwa dzekutenda, muropafadze nemudziyo wamashandisa manheru ano, muzita raJesu. Amen.